shuwa kuti vanhu munogara mumatoilet, shuwa kuti vanhu munogara muchipesana nemvura, munogara muchinzwa, instead vamwe vari kunzwa kunhuhwira kwemasipacho, kwemachips, kwenyama. Vanhu vari kunzwa kunhuhwirira kwezvinhu zvinonaka, imi mukurara muchinzwa kunhuhwirira kwematuzvi. Upenyu hwamukurarama uyauya ukiitiswa nemapurisa ari paEpworth ayaya, ukiitiswa nemunicipality yepaEpworth iyaya, ukiitiswa neZANU-PF. Ivo zvinezvi mune matara here mumarokesheni amurimo? Mune magetsi here akakwana? Mune matoileti kwawo here kunze kwezvimbuzi nezvimajaradha izvozvo? Mune matepe emvura here? Mumbare mune dambudziko. Hautonzwisisi kuti vanhu vari mumbare vanhu vemuZimbabwe here, vane madzinza here, vane marudzi here? Because ukatarisa vanhu vemumbare panguva yemaelection vakadyisa vakasapota ZANU-PF kuchitutwa mabhazi nemabhazi evanhu vaibva kuchitungwisa vachiuya kuvhotera mumbare. But nhasi unoyu ukaenda mumbare mumatapi muya umo arikuita matuzu zvokututwa nemigomo, kunoraswa tsvina. Vanhu vari kugara mumatsvina matuzi, vanhu vemumbare, vanhu vematapi, vanhu vematererini, vanhu vechagarika, Nyerenyere Frasi. I don't know kuti zviri kumbofamba sei, kuti vanhu vanogara mumbare vanhu vane dzakakwana here, vanhu vanogara mumbare. Ndo paunoona nelife iripo iyoyi vachiti kana maelection auya vanotanga kuvhotera ZANU-PF nekushungurudzwa kwavari kuitwa ikoko. Kana kuti chatova chijairire here chekuti vanhu vemumbare vanhu vemumbare nepfungwa dzacho dzatova mbare brain, vanhu vacho chatova mbare wise. Zvinoreva here kuti vanhu vemumbare dzamhuka, kana kuti vanhu vemumbare vanhu vasina kubva munyika yeZimbabwe, kana kuti vasina kuberekwa nevabereki vanobva mumadzinza ari muZimbabwe? Because iko zvinezvi mukatarisa kuti mumatapi muya umo zvakangofanana nekuti vanhu vemumatapi vanhu vaakugara nematuzvi. Anenge anzwa ndowe unongomamira mumba maanogara imomo zvatopera. Anzwa weti ndizvozvo unongoitira imomo zvatopera. Vanavo ndizvozvo. Saka zvinoreva kuti zvangofanana nembeva emakonzo. So mungarega kubuda mbeu dzetsikidzi here mumbare? Ndava seZANU brain dzakabrushwa neZANU dzakaita ZANU-PF brainwash. Mungarega kubuda type yemakonzo mamwe asikazikanwi muZimbabwe here? Mungarega kubuda tsikidzi inda here? Even mapete chaiwo. So pane dzimwe nguva dzekuti vanhu vamumatapika munashandisa njere, munafungawo sevanhu vakaberekwa naamai nababa. Iko zvinezvi muri kutorerwa mbare yese yairi kutorwa nevanhu vamunangagwaiya. Chinhu chamusiri kuziva ndechekuti hurumende yana ED yaya iri kutsvaga nzvimbo dzese dziya dzine mabuilding ehurumende vodzikepicha. Vakepicha dzichapera kuitwa mahotera, zvese zvimaflats zviya zvichapera kuitwa mabhizinesi zviya, nevana ED zvichapera kuitwa mabhizinesi zviya, mabhizinesi chaiwo. Aika tiri kutaurira ika zvichapera kuita mabooking house, maloji zviya izvi. Muchadzingwa mese muchidzokera kumamisha kwamakabva, kwamakaberekerwa, mumwe neumwe kwaakaberekerwa. Pationa kuti madzibaba enyu vakashandira mahara vachiita mastendiwa edzimba idzodzo. Vakatanga vachigara mumaplastiki, mukabvunza history yana baba wenyu, vakatanga vachigara mumapepa, mumasaga, vachikaka masaga pambare paya. Maflats emumbare asati amaya. I think vana matapi ndio maflats akatanga nana Nyerenyere waya. Vaigara manhingirikini mumaplastiki vanhu vaya achiita sekuti masquatter. Hurumende varungu ikavavakisira dzimba dziya noti hurumende yeZANU-PF. So zvinoita sokunge vanhu vaya vakagara muya vari kugara nzvimbo isiri yavo, kuita sekuti vari kuenda mumaoko mamhuri yamunangagwa. Saka vanhu vemumatapi kunyanya miromo yacho haiperi, ende pamuromo futi kana amwe wawa. Tinenge tichitaura saizvozvo vana baba chinokure. Izvi munhu womumbare anenge achitaura kana amwe wawa aguta azvimbirwa, so unoona kutaura zvinhu zvisiri izvo. Apa wakapfeka chihembe china ED mukati apa uri kutambudzwa naED wacho, uri kusanzwa naED wachona. Instead yekutora zvihembe zviya muchipisa. Iko zvinotarisai muone kuti mamunobuda chaimo kana ukati utate zvarande muona patinogara unonyara. Unonyara so kuti munhu munogadzirana nejira so, mamwe vari museri mamwe vari museri, ko mukatorerana vakadzi munoita sei? Ko mukanyengerana vakadzi
ko mukabirana mafoni, ko mukabirana zvimwe zvinhu, ko mukabirana midziyo, ko mukatorerana varume imomo. Zvangofanana nokuti maakuita upenyu hwemakudo, maakurarama upenyu hwemakudo manje vanhu vemuMbare. Ende matrainer zvinhu zvakaipa neZANU PF. Hamuna kumbosiyana nevanhu vari kugara kunana Mukuisi kuya kuseri kuya kumaplastic kumasaga kuya vatori nani mapenzi ari kuya than imimi, because waiwai vanotozogarawo pakanaka kana vanzwa nhingi vanoendawo uko. Hazvina kumbosiyana. Zvitori bheta mudzokere kumamisha kwamakabva henyu. Kuda kunzi muri kugara muHarare here? Shungu dzekugara muchirungu here? Nemagariro amuri kuita nemararamiro amuri kuita acho. Ndokuti mudzidze vanhu vemuchagarika. Zvinoita ndikudzwa kuti mantu zvari kungowerera kungomokoteka madhodhi kungojucha Mbare yese. Zvakasiyanei kujamba ningiri gombare wetu uchienda kunowira muningiri nematuzu. Zvimwe chetezvo because ndimi makazvikonzeresa vanhu vemuMbare, ndimi makavhotera ZANU, ndimi makavhotera Mnangagwa, ndimi makavhotera futi baba vakomana avana, baba vevana avana Mnangagwa. Ndokuti mudzidze. Get away. Andinyange mukadzi anobva mumatapi baini, nogara mumatapini kana munyerenyere kana muchagarika muya. Get away. Amunzwe vanhu imimi kana maelection asvika, hamuna kukwana ende amunzwe. Munoita kunge makageza nemboka munyama kuita sokuti makamwiswa weti yanhingirikini yaMnangagwa. Amunzwe makadhakwa brain. Sara kunzi nevana vaMnangagwa tipe vakadzi vacho wese vakadzi vamuna vamuMbare imomo, ndokuti muzwisise muzive mufunge. Ivo zvinomangoita upenyu hwokubirana imomo yamuya, upenyu hwokuba. Zvino uchiri upenyu here? Upenyu hwokutengesa miriwo, upenyu hwokutengesa shuga yekupima, upenyu hwokutengesa mbambaira, mahembe, mazitye, manhingini, mbasha dzokuMozambique, zvinyi zvakasiyana, kungotengera nokubirana imomo. Because upenyu hwachona hwakonzereswa kudhara Mbare vanhu vairarama upenyu hwakanaka stereki. Vanhu vangu vagere zvakanaka stereki. But kusafunga kumwe pfungwa dzimwe pfungwa shoma dzinoparira atenzi. Apa motorasa miromo futi kana tichikutsurai, motorasa miromo futi kana tichitaura nemi, motorasa miromo mukanzwa maodhiana instead yekuti muonesane, mubvunzane, mugare pasi tutu muchionesana. Unofunga ukamwa koti rodorero nhasi una mangwana ucharimwa here? Azvina zvinobetsera muya mangu muchihure muya mumatapi muya munogarwa nevanhu vasina kuroora, vasina kuroorwa, ndo vakazara muya mapoto ege ruchaiwa muya. Mbavha nemahure ndo zvakagara muya muMbare mumatapi muya. Chotokanganisa vairi vatatu vanenge vane vakadzi nevarume vakaroorana zvavo vari muya. Chamusiri kuziva zviri kutorwa zvese zviya. Zviri kutorwa zvese zviya zviri kutorwa zvese zvimatapi zvimaflasi zviya zvese. Muri kuita jokes imimi naIdhi, mukumuona ngekutamba imi. Tiri kutaura kuti musi wa17 munhu wese Mbare inofanira kuti kwata kudemonstrata waMbare yekusviba kuti ndo. Mukaona marori achiuya achibva nachichunguza kumaruzevha kuya batai munhu mutsipa. Musi wa17 endai munozara munhingiri muya. Musumudze mapepa muchitaura kuti no Mbare honai zvayakaita. Muchinyora majira, muchitotenga majira, muchiprinta, muchisungirira matapi muya manyerenyere flats muya muchitaura kuti honai zvatiri kuita upenyu hwatiri kurarama. Muchinyora maplakadzi muchitendera Mbare yaya kutoita maorganizeta makwaya. Mbare yese ya muchitendera makasunudza majira akanyorwa. Kuti hatidi kutorwa mastendi edu, hatidi kutorwa dzimba dzedu. Honai zvaita Mbare, taneta nematuza ndanenda netsikidzi nenhingirikini. Vanhu vaMnangagwa hatidi kuvaona muMbare munomu. Pati hameno kuti chii? Unoita ngori kutaurira vanhu vakanhingirikina hameno. Torerwai mastendi iwayo ndokuti mugare muzive. Chadzidza muchanogara kwaMukuisi kumapepa uko. Masquata vakataka kugara vana sekuru wenyu nana baba wenyu vakataka kugara mumapepa. Chaenda kugara kuna Mukuisi uko mira yenyu muchaona kanyaya yachona. Une mari une simba ka. Amoti vana vamambo vane masimba ka kudarika mese imimi. Musi wa17 batanai. Muite chinhu chimwe chete. Vanhu vemuEpworth. Upenyu hwamuri kurarama hweya hwekunyebera kuti akupai matitle deeds uchipuwa nhengo dzeZANU PF shoma. Upenyu hwamuri kurarama hweya ukiitiswa nemapurisa ari paEpworth ayaya. Ukiitiswa nemunicipality paEpworth yaya. Ukiitiswa neZANU PF. Ivo zvinezvi mune matara here mumarokesheni yamurimo. Mune magetsi here akakwana. Mune matoileti kwawo here kunze kwezvimbuzi nezvimajaradha izvozvo.
mune matepe emvura ere pazinyengere ipapo, pasolani ipapo, pamunyuku ipapo, pakona storo ipapo. Tarisai kuti kona storo yese rodhi inosviba kuti nzva kubva kunge chabva kwasolani uko kunobata pasi pachiremba kwaningirikinu. Tarisai padombo paya nevanhu vanenge vachinyeba mapostoro vachienda kotorwa paya mushandiswa nemapostoro kuita mabhidhiri, kuita queue nemarori achituta vanhu makuseni. Iyo vakomana vainingiriki ndoda kuti mumbonyangira, vakomana vaichatufa ndoda kukutipa imboendai munonyangira pakona storo padombo paya muairport muya munoona zvinoita vanhu muya mapostoro ese amuri kuona kuita mbiri muHarare muya matsotsi aefeki aya muna marondera mese muna chinhoi muna gweru mese muya muna mutare mumasviko kwese wanotora manhingirini vanhu vekunyebera kuprofita muairport muya wachiwabhadhara ma10 kana amunyebera kumuprofita kuti rumuroi obvuma kutsvaga mbiri nokumaketa mbiri kuti vanhu vaende kobatsirwa. Endai zuva rega rega, kazhinji chipiri, chitatu, chishanu, especially chishanu nechitatu nechina. Endai munoona kuseni before 6, before 7. Endai vana jolas munotora tumai vanhu ipo paya nemakamera muone vanenge vakaita maqueue, apostoro achituma vanhu kunotora vanhu ipo paya maprofita, vana Nagambakwe, vana Kuliendi, vana Ningirikini uyo vakasiyana. Endai munoona ipo paya, endai munoona ipo paya zviri kuitwa paya mahombo ega kutengesa vanhu vanozara mupezi paya yangu mavhenda ega airport yese. Endai pamunyuki paya, endai pasolani, endai paoverspill paya, fishi dzinenge dzichingonhuhwa nhunzi dzichingotenderera machiko zviko kubva kumusoro kusvika uko. Vakadzi unochaziva kuti vakadzi vari muairport vane misha here? Vakadzi vari muairport vakaroorwa here? Kana vakaroorwa vaiva vari muairport vachitambudza vakadzi kudaro so, ndokuti vakadzi ndio vakutosenza muairport kudarika varume. Vakadzi vari pakona storo paya very strong than varume vari mukona storo kwese kuma-E kuma-F kupi kwese kwana Solani kwanaZinyengere kwana Garanganga kwese kuya kwese kusvika kwaZinyengere kuya kusvika kupasi kwachiremba. Vakadzi vari paoverspill paya ndio vanonzi vakadzi ivo vaya vakabata airport. Airport inofanira kutonzi airport wakadzi, unofanira kutonzi kuchowakadzi kwaZinyengere kuya paSolani paya munofanira kupatumidza zita rekuti pachowakadzi pakona storo paya pese paoverspill pese ana chiremba kuya tumidzai kuti kuchowakadzi. Airport inofanira kuchinjwa zita inzi chowakadzi. Kana iyo matapi inofanira kunyorwa kuti chowakadzi plus Mbare iyai. It's better because vakadzi vari muya ndo vari kutosenza mumbare muya than varume vachona noswera rakarara zvaro chitera hwawa chitera foja noswera rakarara zvaro. Kadzi ndio vari kukupa madhodoro, vari kukupa weti, vari kuita sei. Murume akarara muya varume vachiswera vachitendera kusaga kuti ndikabirani. Hapana kamakambani acho mumbare macho. Instead yekunorwisana nevanhu vamunanga gwauko musi wa 17, instead yekudzinga mugabe musi wa 17 mumbare, una munhu achitaura ari mubhava, munhu achitaura ari mumba make, munhu achitaura ari panhingirikini kusapota zvina nebasa rese. But baba naamai hausi kugona kuwasapota vari kokumusha uko vari kurwara. Mbuya havasi kugona kuwasapota, vakakusiyira imba iyoyo mumatarereni imomo. Vana baba vakakusiyira dzimba idzodzo mumatarereni mumatapi imomo, munyerenyere imomo, muchagarika imomo. Hamuchavaziva, hamuchavarangariri vana baba venyu vakakusiyira dzimba idzodzo. Nasu uno muri kudya mari dzemaroja mumafrance imomo mumanhingirikini imomo. Nasu uno maakugara nemahure enyu nembavha dzenyu nemaboyfriend enyu. Vana sekuru vakafira dzimba idzodzo havana chavakadya, havana chavari kudya, makuva avo ari kurohwa nemvura achipinda mvura uko. Hamufunge vanhu mumatapi, dai maifunga musi wa 17 maipindwa nemweya waRegion chaiyo kusumuka chibhebheninga chakumuka vanhu mumatererini, vanhu muchagarika. Shame. Zuro asisine munhu asiri kugara imomo asina kana imba imomo. But unotongoona kuti upenyu hwacho hwakadhakwa. Shuwa kuti vanhu munogara mumatoilet, shuwa kuti vanhu munogara muchipesana nemvura, munogara muchinzwa, instead vamwe vari kunzwa kunhuhwira kwemasipazho, kwemachips, kwenyama. Vanhu vari kunzwa kunhuhwirira kwezvinhu zvinonaka. Imi muri kurara muchinzwa kunhuhwirira kwematuzvi. Fuck off man.